Isabel zviri kudekedza here mukoma wangu zvakarura makana nefenyuro chibata chimuti zvairi kuita yes kuti ngaonekwa nei hanzi kudinikwa nevateereri kwanze nevateereri takachibata chimuti ipapo pamanga muchishevedzera kunzizwa hurukuro dziriko mazuva ndedzekuti ndiani kwachachigwina kubuda ari pamusoro akagarira vese pamataura masongs nevaimba apa kwabva kwanze naConstable Forish sikanzwa mwari kuti chimuti ndochi chachigwina aiwa kaNational FM yagara kachigwina kudhara yakachigwina kare the whole nation on one station yeish ndakatakura nyaya dzakawanda mukoma KB dzandiri kutaura pana padziri kuitika munyika yeZimbabwe dzinoda kubatsirwa nekubatsira kuti nyika igoona nekubatsirika sezvo nyika ine vanhu nevamwe vakaiswa pamutemo vakamirira zvavakamirira ndizvo zvo ende iwewe pauri ipapo ziva kutoti munyika yeZimbabwe une chikamu chaunotobata uri mwana wenyika ka ndizvo uri mwana weZimbabwe yes vanotoziva kuti uriko une basa raunofanira kuti uite ichokwadi right Zimbabwe inzwai nyaya yekutanga yandiri kutaura panguva ino mukoma KB tiri mukati menyika yeZimbabwe pazoro rino kutanga musi wa20 kusvika izvezvi 20 December nhasi 2023 vanhu vari kufamba pamabhazi mukoma KB hatizivi kuti vangabatsirika sei vakawanda vamuri kuona vakagara pamabhasi stop haisi nyaya yekushaya transport haisi nyaya yekushaya mari havazi kuwirirana nevaridzi vari kuva nedzimotokari dzinotakura vanhu dambudziko nderei right tomboti kubva panapa kuti upinde mubhazi riri kuenda kuBulawayo okay Bulawayo kana kuchinzi kwagara kuchiita $15 vari kuti multiply by 2 yapa 30 kudaro bhazi pariri kumira riri kungoti Bulawayo kana uchitaura nyaya yeChegutu kana uchitaura nyaya yeNotoni kana iri Kadoma kana iri Kwekwe Mbembesi bhazi riri kuti Bulawayo bhadhara mari yeBulawayo ndiwe uchazoda kudzikira parodi bachitati Bulawayo kana uchida kudzikira muNotoni yes uchabhadhara mari yokuenda kwaBulawayo asi uchidzikira muNotoni kana usikade Sara hey so apo vesho veBulawayo zvakare vacho kana yange iri $15 iri kutonzi 30 zvakare but uri kukwanisa kunosvika hako saka wese ari pakati apa iri ngorwa flat charge baba ya zvinodaka kuti zvigadziriswe zvipindirwe nyaya iyi hazvidi kudaro kuti nokuti iholiday vanhu wowedzera kamutengo yes asi vachitedzera kakuti kana uchienda kakugweru uchienda kukadoma uri kukwira bhazi riri kuenda kugweru uchabhadhara kamubhadhariro kana kuti price yekugweru iwe uchisara mukadoma baba Isabel zvinoita here imhosva here hatina zvakakwana kune vekukwira kune vekutenga mabhazi akatenga bhazi wacho haaziri yekondakta nekuti hakondakta achotsvagawo kondakta mumwe neumwe pakizvo regai titsvage nhamba dzeavo vanenge vachimirira vanhu vane mabhazi anotakura veruzhinji toine zvakare mukoma KB hatisi kuziva kuti motokari dzinovhetwa sezvipinde murodhisi dzakanga dzakapaka dziya vana Boshora United vaya vari kunonyukurwa mugaraji vauya pamusika pambare wapinda paMontrose wapinda mugweru kana kuenda pashowground wabva vatakura harina shoku radilwa pamwe 5 liters rikangofamba mukoma KB 2 kilometers rafa conductor na driver can't get vaenda nemari avachaoneki apo vabhadharisa ndakaswera kufonirwa nezuro nebhazi ndikazofonera mapurisa hatizivi mapurisa akazobatsira here vanhu bhazi rakaswera riri kuGranite side uko rakatakura pambare risati rasvika muna Second Road ratofa no makanika kambani zita rebhazi munoriziva ndiri pane pakusvika ndatoenda pamusika pambare kunobvunza vakomana malodha here bhazi rakati terere zviri kutaura kwanzi hachiya haisiso bhota isasirwa dzedu chipoto kani
tiri kuseka zvedu batika tiri kudaka kuti vanhu vasvike mune zvakanaka but chenzwa mukoma KB dambudziko riripo variko vanhu vakauya pamusika kuzotumira vana chete mubhazi kuti chendai vari kutemba kuti bhazi rete sei raenda vanhu vakuru vari nani vanozoziva zvokuita vana vari imomo kozoita vamwe vasiri kutozeko kuenda vangonzi driver kana conductor mukasvika musika vanhu ivo vakutotambura ende vakomana vavana refund havasi kudzosera mari baba Isabel kuba kuri pachena uri kuziva kuti motikari yako haisi roadworth handitika haina fiyo yakakwana unongotora mari dzevanhu after 1 kilometer motikari yafa conductor na driver peve papa ukaona bhazi rinokanganikwa zita na windi kuti chinonzi chiko cheche chiri kukoipiko chipi ndikubvunza kumane malodha bhazi rakati pana pa imimi moriziva here bhazi ri chipiko 0713938538 0713938538 madzinzwa dzatsudzura baba Isabel right zviri kuitwa neavo varidzi vemabhazi vemichovha iri kutakura kaveruzhinji panguva inoka yefestive season 0713938538 baba Isabel toita sei nenyaya iyi rega katiedze kakubata ka-honorable minister Felix Mona tinzwe kuti vanoti kudini nyaya vari kuiziva here baba Isabel idwa kutofuna ka-honorable minister ichokwadi ichocho mukoma KB no atingati isusu bhazi mwene webhazi akanotenga bhazi anotongirwa bhazi na windi azviite kuti ndikakwira inini bhazi ndichapiwa receipt rakanzi iro $30 ichokwadi kana iri mhosva ichasungwa winderi kana ichasungwa muridzi webhazi 0713938538 papa Isabel right pfapfaidzai zvimwe tinzwe kuti Zimbabwe ingatibatsira sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsodzura dziri kuitika matimana wose nyika ino Zimbabwe ndakadzibata ndakadzipakata hedu weZimbabwe regai ndibva ndapindira zvangu mukati meguta reHarare ndoda kupindira ibo matinoshevedza nekuti imo muri yeZimbabwe iSouth Park muSouth Park muzone 2 mune mukadzi anganyanya kudhakwa kana kuti anyanya kudhakwa nemutoriro iHopley zone 2 mune mukadzi anyanya kudhakwa nemutoriro zvekuti akatotizwa nemurume akamusiya aine mwana hama dzemukadzi dzemurume dzikauya dzikamutorera vana zvakare anogara pambapa ari 1 iko zvinozvo ari kupanya imba nekuputsa imba muri yeZimbabwe mukamuona endai pachannel kana vatoshanda navo vatumira muona akamira ari mukadzi akadhakwa zvokuratidza kuti hapachisina munhu apa ari mukadzi baba Isabel zvava nenguva yakakura sezvichiitika zvokuti mudzimai uyu ari kutora zvinodhaka zvava nenguva yekuti murume aitozviona achimutsuura murume chakakwanisa kuita ndechekuti mwana wangu angararama sei neniwo ndingararama sei nemukadzi akadai akwanise kuwachirwa anoenda kudoro achiita zvekutakura kubhawa achidzoka mumba vanogona kurara mumba zvokuti asingatozivi kuti mumba muno ndine murume anogona upenyu hwake kudhakwa zvekuti kana akanzi iye mumwiri make hamuna ropa anotonzi dorondoro ashoma hama dzati here dzamukwanisa kumubatsira kuti aende kurehab izvezvi hama dziri kungomutarisa akadaro ndosaka ndichiti Zimbabwe mumbomuona akamira pamuti uri pamba munorwadziwa Zimbabwe kuti mwana wemunhu here mukadzi wemunhu here vatori amai vemumwe mwana here ko mwana wacho vanokwanisa kumurabata sei kana kumuchengeta sei nezvaari vane mwana 1 akura sei mwana wechidiki ari pasi pe5 years but hama dzemurume dzakamutora zvakaoma tinoziva kuti dambudziko remadrugs baba Isabel rabata rakanganisa nyika yeZimbabwe zvokutoti kapane National Committee on Drug and Substance Abuse yakatofomwa nehurumende kuitira kuti vabetsere kupedza kadambudziko iri saka kana une hama iri kutambura kane madrugs fonai pa toll free number inoti iyo 0801 4424 0801 4424 0801 4424 itoll free number yamunofona kamahara motaura kadambudziko ramuinaro kana kuti nhunha dzamuinadzo kubudikidza nehama
yenyu iri kutambudzika ka nekutora ka zvinodhaka vanokubatsira vanokudzeka matano ekutora zvakaoma babesa beo manyai pa National FM WhatsApp channel kana musati kama joina ingotumire ka word rokuti linki pa 0713938538 0713938538 asi pari zvino kamumbotiregerera ka WhatsApp yedu iri down right hande babesa beo fafaidza itinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza nekutsodzora tiri kuitika matima nawo senyika ino paka murewa chiri kuti tani kwa murewa kune murume ari kunetseka ari kuti iye ndakagara nemukadzi wangu ndagara nemukadzi wangu pamba pangu ndakambosangana nechiitiko chekuti izvo takawana paine rinonzi gwiba aiti kuti tiri gwiba kana kuti mupurwa une chuma chine chuma chakatendedza muhuro asingazivi chabva kopi agara kudaro izvezvo ari mumba make anoti akazosangana nebepa ranga rakasanganiswa mushonga mukati memushonga imomo mune bepa riri mukati rakanyorwa zita rake iye murume apasangana naro riri mupesi yemukadzi akamboona gwiba pamba pakambomuka kuseni paine gwiba rine chuma chiri muhuro rakafa kuti rakafa izvezvo kabvunza panopera makore izvezvo ndo paari kusangana nepemupesi memukadzi muine bepa rakaputirwa rine mishonga yakawanda pakati pemishonga apa pane bepa rakanyorwa zita rake nebhopoindi manyorero yakaita pattern kuti kana pakanyorwa kuti Washington pana WASHI word rimwe nerimwe ranyorwa black red kusvika zita rese rapera riri pakati pemushonga imomo iya itsvage mupesi amene chakangoitikawo ndiye dhuma okay. So ndokubvuma kucheche pamusoro paizvozvo asangana nenhingiriro ndokubva anosangana futi mupesi imomo muine zvidziviriro zvepabonde zvakaiswa mukahomwe kepasaidi mumba mavo zvakare avashandise izvi zviri mupesi yemukadzi zvidziviriro zvanga zvakakwana zviviri manga mune zviviri zvakamira chimwe nechimwe pacho azvinobatana avinodisogona zvogara nokuti zvidziviriro zvinotengwa zvine nhamba yazvo so akatibatsirwe ine vanhu right vanhu tibatsire zvidziviriro zvinogara zvingano iye anoti ndakazviona zviri zviviri zviripo 2 ende hazvina kubatana chimwe nechimwe pacho zvakakwachurwa but zviri mukahomwe kakaita zvokuti kana ukasavhurisisa ukaone pachinopeteka paya ndokwasanga zviri kusera then nebepa ririmo reblack rakaputirwa ndobva amononora ndokona mune rimwe zvakare mukati imomo ndo mune bepa jena rakanyorwa zita rake nebhopoindi yered neblack pazasi pacho paine mutupo abvunza here mudzimai akabvunza mudzimai zvikanzwodini mudzimai akataura nyaya yekuti mupesi mangu mange muchitsvagei amai yes ndakanganisa kuvhura pesi yako asi ndaura zita rangu riri mune zvidziviriro hapana mhinduro dziri kubuda ipapo murume akabata pesi mukadzi ari kushevedzera kuti kana ukaramba uine pesi yangu ndikuenda mapurisa pesi ndeyangu akazviona rini izvi zvinhu izvi zvakaitika weekend musi wesande sande iyoyi ati aenda here kuhama dzemudzimai ataura here nana tete no iye nyaya yake yange iri kuti achagara pasi nemudzimai vawirirana mukadzi ari kuramba achitobhabhauka ari kutoshevedzera kuti utori nemhosva yekutora pesi yangu wakabaitire pesi yangu waziva sei zviri mupesi mangu chawatagewo imhosva yekutora pesi yangu dai ungosina kutora pesi yangu waisaona zviri mukati so mukadzi azoguma atoti kwanzizwa andisati ndapedza yangu nyaya pandiri kuenda kumapurisa uchaidzorera 1000 yange irimo manga mune 1000 murume ari kushedzera kuti ndindoenda kubasa kana uine mari inobva kwandiri inini 1000 yautaura inoenda kupi svikanzi ndotama maraundi kai ukandipa ndotama maraundi ndechekupi iwedza kapo iyi yava nenguva yakareba sei vachigara vese vane vana 2 ende vana 2 vanodzidza vachigara kuhanzvadzi yemukadzi avapo pamba hai pakaipa aunza nyaya ndiye murume ari kushevedzera kuti 1 ndaona zita rangu riri pakati pemushonga 2 years ago ndakamboona gwiba riri padhoo rebedroom rine chuma muhuro tikati zvadarikada tikatofamba kuenda kuvabatsiri tikabatsirwa tikabudisa mari nhasi ndiri kusangana nemushonga uyu
ende kwanzi gwiberi chuma chacho zvakare muurumu changa chine black and red, black right round. Mushonga onde bopo ndinooneka nyoro zvakare ine black and red pakati pane zita rangu nemutupo pasasi. Vanoyera chiko bambwa. Kara mutupo. Vanoyera chiko bambwa. Gwai. Chuma vakaiswa muplastiki. Ndio makurwa vari momo. Mukati momo zvakare muchikwamomo mune zvidziviro. Iwo kuti mumba medu isusu atishandise zvidziviro. Yeah. Handi utasa mkazi wanga utsvake. Wazviona kuti wabata pesi yangu. Kubata pesi yangu imhosva. Asi kana ndafuka zvakanaka uchadzorera 1000 yange irimo. Okay. Ndienda kumapurisa. Alright. Imi muchimubvunza murume uyu. Ari kuti aitsvage mupesi yemudzimai. Ari kuti mumba mangu. Kana ndiri zvandashaya bhegi remukadzi wangu andikoni kubata. Aiwe Zimbabwe. KB naBhozho, nyaya ingoripo ngapaitwe maroadblocks vachibvunza vari mumabhazi kuti mabhadhariswa mari wese abatwa akaovercharge vanhu ngaasungwe bhazi racho robva rabviswa paroad. Kana muridzi webhazi asikazvizive kuti ndo zviri kuitwa nadhiraivha naconductor, iye ndiye achaziva kuti woita sei netimu rake. Ndinonzi Dazmeta Chingariwo, ndiri kuno kumaAvenues. Ndimwe nyaya yakafanana nekuti bhazi rinonzi rabva kuHarare richienda kwa Mutoko. Ronoita accident rausvika kwa Mutoko roonekwa rine overload. Apo vanhu matiketi akuratidza kuti vese vakuirira kupi? kuHarare. Tozoendawo parodi zvakatoona kuti vadarikawo futi maroadblock makani vachienda kwa Mutoko. Ishokwadi. Saka masaiti ese zvofanira kubhalanziswa. Tinotenda kuti mapurisa vakaintroduce kana kuti vakaisa motikari dziri kupatrora munzira dzinobatanidza kamadhorobha. Saka dai waro zvichibvira vabereki vari kufamba vashandisa kamukana wemapurisa kuti motikari idzodzo kuripota matambudziko avarita sei avari kusangana nawo baba Isabel. No, nyari kuti kama ndi kuti vabereki avakwanise kuripota. Ndikada kumuenzaniso wepambare. Pambare mukoma KB mashandira kuti mapurisa by 4 o'clock. Mapurisa vanenge va round ring panopinda nekubuda bhazi. Okay. Parike pane mapurisa. Pari kupinda nekubuda bhazi 4 o'clock AM. Mapurisa vanenge vatorimo. Motokari diki dzinodisturba asi kukwanisa kupinda. Mabhazi ari kunzi ngapinde akarongeka. Vanhu vachipinda mubhazi vakarongeka. Ende pane chinhu chandifadza mukoma KB. Neniwo ndichibva kunokwidza munhu. Ndaona officer in charge traffic. Vakamira pake ndo vakachodirect mota kuti it's no. Isipinde officer in charge pachawo vepambare mukoma KB ndapa sando. Officer in charge litengwe. Tinotenda nebasa riri kuitwa pambare. Asi dambudziko riri kuya kana vamuroad. Muri kuzona? Yes. Officer in charge vanosvika nemapurisa voita zvavanoita. Vokontrora traffic zichipinda zichibuda zvakanaka. Vanhu vachipinda mabhazi pasina anoita sei anobirwa zvinhu zvake. Asi kana vamuroad pane zvinhu zviri kuitika. Vanhu vari kubvunza kuti vangaripote kupi. Ichokwadi. Yes. Toita sei baba Isabel? Ndo patiri kuti susu pane mapurisa vari kuita sei vari kupatrora. Handiti mahighway. Dai wari takwanisa kutora mukana wekushandisa mapurisa iwayo kuripota nyaya dzinenge chitika muhighway. Nokuti makombi ungafamba shuwa makagara muripo 5 pa backseat ya muripo 5 zvakaoma kana usingade sara kana ari ekufamasi matatu kana ari ekumabhokisi ekukliniki anenge ari 4 ezvikiti aya kwese akashota. Kufamasi akashota. Ekuchipatara muchibhokisi akashota. Akaenda kupi? 0713938538 0713938538 Zimbabwe kudiniko uyu ataura iwani ariko here anozivawo zvipamo uyu arasika. Mr. Brian Madziwanzira pa 1 commando Cranborn tithandizeni tibatsirei naika boss Chineke tudze iwo dara Jesus ndibika utuka viro pamusoro tithandizeni dara Enisi aiwa mucheke mukuru heka tindo tendai masenu
kana adala trimota dzoka zvingani zvinofana kuita zvingani titandizeni manga mune 2 mpaka mune 2 bati zvakapasanuro okay saka hanzi kana kuri kufamasi 3 kana ari yekukliniki mabhokisi aya ezvikiti aya anenge ari 4 ezvikiti emagora vateereri ndinotenda tsizira bebesaveo ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsotsora dziri kuitika matima nawasika nyika ino ndini nyaya mhuri yezimbabwe ndoti paka matopo chakamira sei ichizobatanidzani mukati meguta reharare vari mubhazi vari kubva mukati meguta reharare so vabva kumatopo vari kuenda kwamutoko vari kudarika nemuharare mwana wemuroora ari kuenda kumba kwavamwene kwamutoko muroora uyu paakaroorwa ane mwana ane 6 years but akasvika kaviri kumba kwavamwene muroora uyu anozivikanwa achipinda kereke inonzi kwamugodi anozivikanwa sehakirosi panyaya dzekuimba mukati mekereke right paakaenda nekutanga ari muroora kwamutoko akabva aita kuti vanhu shamana cheche kwamugodhi ariko ikoko ndauyawo sehwayana yenyu ndiri ngirozi pakutenda basa ramwari mukati medhenioroshe ndaikumbira mugosvika pandiri kugara pavamwene vangu apa timborova hosana mweya gomborera jova tumaiwomweya gomborera jova tumaiwomweya kombo kwamugodhi mahakirosi kuti uziye kuti ndisisa vana kuroorwa vanenge vakapfeka gemenzi rakadonha pasi ichisvika kumusana uko unovoziva kuti hakirosi iyi ndisisi asati varoorwa kana ari mukadzi wemunhu anenge akasuka dhuku raiti raundi riri musoro rinoratidza kutsikama so iye hakirosi yakaroorwa so akaenda adzokera kumba ndopa akafonderwa kanzi iwewe kupinza kereke umba musha mangu zvikanzi mama dai makandiudza ndakafunga kuti chechi chinhu chakanaka achina anochiramba but dai makandiudza dai ndisina zvikanzi wakakanganisa ndine zvifuwo zvangu zvandisiri kuwana zvifuwo zvangu zvakatiza musi wapinda nechichumba mangu zvifuwo zvangu zvimwe zvakatiza ndobvaudza murume wake mama vari kuti panekeda pachechi pane zvifuwo zvakatiza pamba murume achipati pamwe mune mateo yavo chiudzwa kuti imbudzi here imombe here kana kuti dhongi ndikupe mari unotenga ini achakwanisa kutaura namai vangu muroora ndikubvunza zvikanzi iwe ungakwanisa kutenga chifuwo changu ini kukati ndandine 10 years nacho chauchatenga chinenge chine makore mangani aisi pati chifuwo but mashoko avanga ari kudhifenda kuti zvawakatoita wakakanganisa mwanakomana achibvatora namai vake mama zororo rino ndiri kutumira murume wenyu ari kuya ikoko muroora wenyu taurai naye zvamunoda kuti akuvigire mwanakomana ari kuzama kubatanidza ukama nani muroora navamwene zvikanzi wo ari kutouya kuno hake but pazvakataurika pafoni murume anga ari padhuze muroora akateerera but muroora akaudza amai vake akati shoko radairwa naamai vako iri kuti ari kutouya kuno hake iwe iriva iri zvikanzi vanhu vakuru anoeza muroora achibva pinda saka akanzizvo mama ndakunokwidza muroora wenyu muroora achibva kwidza so amwene vaifonera mwanakomana kuti handisi kuda kutaura nemwana mukadzi wako foni yake iri kuramba bvunza mukadzi wako ini ndechifonera iwe uchinudza kuti apapi paakangotiko zvinozvadzika pambare vakunotora mabhazi kupi ekwamutoko achingoti mubhazi kwamutoko mukadzi wadona basi furu apa nekamwana kasikana kamuningina kake katakura abasikana vari kuti ini nokuno kwini handikuzivi ndinotoperekedza sisi kwavakaroorwa kwamutoko akura sei muningina uyu muningina 16 years alright muningina kutaka kuti amafoni fonera bamukuru foni aichaite kufonera kumuna amai yairinga but yange isingadayirwe kusvika foni yabamukuru ichibva yaita bamukuru wafona foni yaita vapedza kutaurirana handi wataurira zvekumashure foni netiweki yakuramba bamukuru murume wachona kwakufonera inini bhosho ndine mhuri yangu yapinda pai mumbari but mukadzi wangu kwanza adona akurwara but ndikafonera kumusha foni haisi kudayirwa inini ndiri kumatopo yes
ndinombonzwa uri mukati menzvimbo iyi hapana here munhu andingakwanisa kuwana andibatsirire mudzimai wangu kana ndichitevera vanobva kwamutoko nomubva kunoko andingataka kusvika tinenge chichacha ari safe marwariro ari kunzi ari kuita handipfuuri kuti abuda chipatara ari kunzi ari kubuda furo achigwina nokuruma rurimi ndibatanidzere foni yani yemunin'ina wemukadzi wako ndomubatanidza ndamubatanidza kudaro no but sisi wangu inini vanonamata saka chandinoziva ndechekuti vachipedza kubatsirwa vakaona zvinhu zvemishonga vanogona kundituka baima nditsvakira munhu wekuchechi tafonera dzimwe nhamba dzemunhu wekuchechika akatoti nditori mumbare ndine vanhu ndiri kukwidza endai pakati phone number patane niniwana usvika panzvimbo ndakubatanidza vanhu foni ndinotenda mhuri yezimbabwe vana vemuzimbabwe vane chimwe rudo nechido chakanaka vanhu vanga vari parengi yekwamutare inoona mabhazi kwamutoko vakakwanisa kutora mukadzi uyu vakakwanisa kumutakura vakamuisa pane imwe flea market panotengeswa hembe kuitira kuti mvura yaisasa plus panga pane chii kuti amubvise bhusu aindiwo pane mhepo pasingaungane vanhu kusvikira murume uyu audzwa rengi nebhazi ranga riripo ipapo kusvika atorwa ipapo aenda kuripo akati ndokuda kuvabatsira vachindosvika ipapo mukadzi achibatsirwa zvikanzi izvi zvekutaura kuno kwatiri kuita anokwanisa kuita ukama nomunhu uyu mumazamu vemukadzi uyu mutori nedzvinyu iro parango muruma ndopataka kuitika zvinhu izvi ende munhu anga achiita zvinhu izvi hazvina kubva straight kubva kumunhu uyu zvakatanga zvaisiwa kumurume wake izvo amaipa vaitaura kutaura nemunokwana komana wavo ka vaizama kujoinidza kuti kana kuri kunze pane zvaitika munhu achazonamatira munhu kana kushandira munhu anofanira kubata murume haabate iwo amai vacho ndosaka vaifonera mwana wavo munhu yakati vakomane kukaya mumwe munhu pano achakuudzai kuti kana mukadzi uyu akafayo vanhu achinobatwa kuno kunzi auraya mukadzi ka murume but hazvisiri izvo madzimai tarisai mukadzi uyu ane kanhu kadiki kati murume kari pakati pemazamu kandi padhuze nemunyatso kakamurume mukakaona muchaona kane mufananidzo wedzvenyu madzimai anga ari pakati ndiani anoda izvozvo tana vanhu varamba munin'ina wacho ndiye akatozokwanisa kunzi avhure madzimai achitotutasarizvo kuona kadzoju karipo kapenyu kakaruma kachibviswa kachikandoko akutasa zikuoma kuita zvezvo kutoti kana mukakakarova nedombuka kakutoponyeka kuoma kuti gwa mwanakomana ari kuudzwa mwanakomana anonzi akuudzwa zvese shamari kuri kuenda mukadzi wako akaita zvakati nezvakati ari kutonzi ane mhosva yezvinhu zvakabva pamba amai vako hachashandi basa ramune zvakanaka nekuti zvinhu zvakabva pamba nokuda kwemuroora uyu saka muroora ukamuendesa kumusha mahwani asi kanochida kuti uende tinozvatigona kuti tiite chenjera kuti pakati pevanhu 2 une waunoruza vangave amai kana kuti mukadzi wako akaenda wamuruza asi ukati mugadzire aende waruza mamai baba Isabelo zvikanzi nemurume inini kana ndiri kushandiswa kuti ndiuraye mukadzi zvinhu zvoenda paari kuira kuti ndina ndira kunaka ndiri kukumbirawo mutore mudzimai wangu muende pamunobatira ini ndotevera ikoko murume ari kuenda simukomakebi mudzimai ari muharari haana kuenda kumusha haana kudzokera uku murume ndiye akutevera asi ari kuti ndichibva ipapo ndiri kutora mukadzi wangu bheke amai kwete zvokuzobvunza zvese kuti naiwe wati mukadzi apa mbare iko zvino zvaakupi haana kuzofona haana kubvunza baba Isabelo vamwene vari kupopotera muroora kuti iwewe nechechi yako paukauya uchienda kuchechi ndiwe wakapoti zvipfuwo zvangu zvibve pamusha zvipfuwo izvi ndezvei ndizvo vasi kutaura bhozi murume akatoti kune mbudzi kune huku kune mombe mwanakomana uyu ndio baba vake vanorwara nechirwere chestroke vakastroka baba ivavo anotoita zvinhu izvozvo ndini but kana ndazviendesa kumba chiti mama ndakuisirai aiwa zvinenge zvinhu zvavo kana vati chatiza pamba ndikuda kuti uendewo uchinamata ipapo taura navo titenge chipfuwo chachona paakataura kuti imbudzi rekana nemombe chakashuta chii vakati ungagona kuzvitengewo kukaita changa chine 10 years paunochiunza chinenge chine makore mangani vaitaura nyaya dzekuti izvo zvisaitika zviri kuitwa saka izvezvi havasi kubvunza kuti komuroora wakati asvika pakati ari kupi vakanyarara
but vakaudza kuti munhu apambare ende ivo vaisira kutera street nemuroora kukana vasikatauri nemuroora iye achiva kuzovabikira achivavigira magunanzi avo vada kuzoita sei ya pakaipa ende mwanakomana mashoko akutaura ndekuti Zimbabwe mukadzi ndindakamutora ukama wakazara ndiwo wangu inini ndindakatora mukadzi uyu kunyange ndikamutora ndikadzokera naye kubasa ndichagara naye sei asingaende kumba kwa ukama hwangu na amai vangu nemukadzi wangu uchapera sei ndinofanira kuita sei chokwadi chiripo ndechekuti amai vangu ndio vane zvavari kuita ya pakaipa saka vamirira kuuya muguta reHarare kuti achisvika wobva unonzwa kuti woita sei but ari kuti kuzvipfuwo zvaamai zvakaenda nesango nokuda kwemuroora akapinda haazi muprofita ka kungoshiredza chichipamba zvipfuwo zvapaparika Zimbabwe munoti kudini konacho icho KB naBhosvo mukadzi uyo wekuhwedza ipfambi muroyi arikuda kuuraya murume dangerous ipapo ndinonzi madzibaba Danford Chari paGlenara Estate ya hanzi mudzimai uyo wekuhwedza muroyi ndi madzibaba Danford Chari paGlenara Estate ndowirirana nawo mushonga uyu mawanga kaputirwa baboneka vachiputirwa zvese havaoni amene wakapupurika sei papo kuti vadonere kupesi 0712517273 kana 0713938538 0713938538 right zvanzi kudini ko pa update baba Isabel Bhosvo amai vauri kutaura ndimai guru vangu sisi vaamai vangu vakadonha nezuro vakaendeswa kuchipatara nhasi shoko rasvika kwai vashaya nematambudziko Zimbabwe ndiyo kanyaya taurwa nababa Isabel kuti pane muroora aifanaka kuenda kumusha ikoko asi vamwene pane zvakamboitika kumashure saka vanga vakatsamwa muroora achibva atanga kurwara pambare baba Isabel vakabatwa nemurume wacho kuitira kuti vabatsirane right wakatsvaga mubatsiri akabatsira kamuroora uyu asi izvo zviri kunzi vamwene vakadonha kumusha uko nezuro vakamhanyisa kuchipatara zviri kunzika nhasi vashaya nematambudziko rakatinzwa kuti nyaya yacho inenge yakamira sei vamwene nemuroora kwangwari gwaende pilenati dembo musoro wenyoka papa Isabel mungapinde sei mufuserere muchirumisana nematsvina but vamweneka mhosva yemuroora ndeyekuti wakaitirei chechi pamba but muroora pane pangaita chechere asina kuda kuti mama ndine vamwe ndiona matenda vandaona kuno kuvashaya pakiriki angaite zviri azviti akataura KB naBhosvo zviri pachena izvo kuti zvipfuwo izvi nditulabe chulude ndinonzi Innocent Manyoso pamvurwi Zebra Cross yes tabatana nemukomana constable tafadza chokurorava kwanzi mukadzi wezvidziriro mupesi uyo akangofanana nehuku inofamba yakatakura roiko onyeni nemaspice ayo kuti kana yasvika painokangwa yobva yakangwayo yongopedza masports inenge ina zvekudaro chashota isota apa tapasa mukoma KB vanhu ngavasaromba ndinonzi chipadze ndiri kuno kukubhindura vakachibata chimuti kuti dzvi vachipadzeka kubhindura kuri seko nhasi pane chimwere musati tsudzura chimwe baba Isabel icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mwendero mukati mekufamba nekutsudzura dziri kuitika batimana wasanyika ino paka ndapindira muri yaZimbabwe mapindira papi Harare Antananarivo Kosigabela Madagascar Hetikivi Borodero West po rikiti bu chiri kuti tani nditenderei yes kutaura mzukuru sudzurai makasununguka rai vako mzukuru rovai makasununguka shamo yamwakakanana inzwai mburi yeZimbabwe murume anoshanda pachikoro murume achishanda pachikoro ndabasa rekubika achibika aripo kuchibva kwanzi pane basa rabuda rekuti maclassroom ari kuita tsvina pari kungotsvagwa vakadzi vamone vachiklina maklasi kugadzirisa tsvina risiyo navana iyei kuti munyatsochenawo sechikoro chinoonekera mutungamiriri wechikoro aona kuti chikoro chinofanira kunaka ishokwadi sukanzi namutara simudza ruoko kumba kwangu kuno mwariko ngauye kubasa okay sukanzi woraiti mukomana ngauye pabasa achibva auya pabasa auya pabasa ari kushanda pabasa apa pana garden boy anoshanda ipapo mukushanda mukufamba garden boy nemukadzi kwakuka ndobva vabatanidza mashoko
ndobva apinda mukwambiti ndokubveta tedoroshi mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitivha tiri masiyaiti tiri matikitivha mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitivha tiri masiyaiti tiri matikitivha mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitivha tiri masiyaiti tiri matikitivha yebo vadanana vanhu vanga kutowirirana muri kuti baba ava vanoshanda pachikoro vachibika pakanzi pari kutsvagwa kamunhu anoshanda ipapo vachibva notora mudzimai wavo achibva uya zvakare kureva kuti baba ava nemudzimai wavo vese vakushanda kuchikoro ende madzimai akatoti wandei but pamadzimai anoshandayo umwe wevamwe vanoshanda ipapo ndimukadzi wababa ava okay so zvaisanitsa kuti vapinde basa chikonzero vagara varipo vanozivana nevatungamiriri vachibva vapindapo baba ava murume wavadanana naye uyu garden boy groundsman anogara haagari pachikoro ane kumba kwaanogara muHeathcliff imomo okay kana ndisingakangani kudust okay kudust kwagara kunopisa nenyaya idzodzo right murume uyu hana mukadzi saka mukadzi uyu aitombobuda pamba kana groundsman ari off otomboenda kumba kwa groundsman aenda ikoko aitonopinda mumba imo machitama izvo baba ava groundsman ava ka havana mukadzi saka magirlfriends kune mamwe ari ikoko amai avo pavakabuda vachienda kumba kwomurume uyu groundsman vakasvika ikoko dhuma nerimwe girlfriend ndobva vakiyiwa ndobva vhidhiyo ndobva vatorwa mavhidhiyo vakiyiwa vari ikoko vhidhiyo riri kutenderera but pane murume ndoparisiri kusvika ndobva azokonzi murume unozviziva here kuti mudzimai wako iwe kana muchiti mudzimai wenyu akatorohwa uku vadhumaniswa nemurume anoshanda panapa murume achibva abvunza mukadzi achibva ta zuva kutora handizviziva zvikanzi kana uchiramba iwewe ngatipinde mukombi handiko wakarohwa vanhu vakakurova iwewe ava nevakawarandudzira avaregi kutaura kuti uyu ndakaita seuyu ndiye akarohwa kunoko mukadzi achibva aramba akati kwete kana zviri izvozvozvo ini hachadi murume ndiye kujambira murume paruoko kumbambadzura baba kuruma vanhu vakati zvinodzivirira munhu ambambadzura so murume ari kuchema achiti ini ndakuti mukadzi chirova yako pasi ini handichadi rova pasi mukadzi ari kuti handira kwandiendeni ndakapinda basa keni ndiri pakati zvikanzi zvikoro zvakavharwa handi munoshanda chino zvivhuro chita sei zvichishanda zvikanzizvo ndakatomirira headmaster asati vanditi ndibude ndakatomirira apo simba rakawanda rikubvisa kuti murume uyu ataurire groundsman kuti honai groundsman adanana nemukadzi wangu groundsman uyu ndibhururu waheadmaster vakabva kune chimwe chikoro kwavakabva kune chimwe chikoro vachiweuka vachibva ikoko vaishanda nagroundsman uyu headmaster vachiva pachikoro apa vachibva uya kuti vese pachikoro apa kuti murume ati groundsman uyu onei kutamba naye nekuti akatora mukadzi wangu hapana ndibhururu waheadmaster but nyaya yakasvika kuna headmaster saka mukadzi uyu aripo akagara zvakare toti ndoenda kupi ndiri pabasa ndikumira zvikoro zvivhuru ndienderere mberi murume atobva mumba imomo akutogara mune imwe rumu asi vanogara pachikoro ipapo chikoro chimwe chete ipapo ari kuti ndoita sei ende vanhu vakutotaura kuti taitoona mukadzi uyu achitozotora sadza kwaunobika iweweka achinopa groundsman vane mhuri yakakura seiko murume vane vana 2 ari kunetsa nemudzimai vane vana 2 vese vasati vakuenda kuchikoro vadiki vari ipapo pachikoro ipapo asi vane mukadzi murume anotoziva kuti dhoiro ndoriri kugara mukadzi iyari dhoiro rikugara mukadzi chikomba chachona chiripo ipapo pabasa ipapo chikomba chiri pabasa ipapo mukadzi ari pabasa murume ari pabasa vana vari kugara nani nemukadzi Heathcliff Antananarivo Kosi Gabera Borodoro West apa murume ari pavanga akaruma mbambadzurira aunza nyaya ndiani murume ari kuti kudi nyaya yake ndei ari kuti ndoita seZimbabwe chanani chifunga ndichodera mukadzi anga amuvha angobvawo panapa mukadzi ari kuti ndishamba ndiri kushandira vana vangu ndakapinda basa zita rine basa panapa isita rangu
Zvikanzi murume ngasiye mudzimai, mudzimai ngasiye basa ngaende, asi groundsman nababa avo ngavaramba pabasa. Sorry kana vazoshandisa ka word riri strong rokuti hure instead yokuti pfambi. Aiwaka tinotenda kana contribution yenyu kupa Glenora ipapo 25 minutes to 12 ndo pafika ndawe pale manje rega ikatinzi kuti vamwe vanoti kudini Papa Isabel pane chimwe chiri kupisira chamukada kuti chisvike kumhuri yeZimbabwe. Mukoma KB groundsman obvaenda kukichena achida kunopiwa sadza. Rinouya here chipakurwa murume. Handifunge kuti andodya kukicheni. Aitodya richitotorwa nemukadzi. Iko zvinozva richasvikiki. Hauzivi kuti murume uyu ari kufungei? Yeyi. Apa nebasa. Right. Zvataura ndezvechokwadi. Ichokwadi. Mukadzi anofanira ndiye bosi mukadzi yenu kuda kumabasa ake aya. Achakonzeresa futi. Achadana nomwe futi. Agorwisana futi na groundsman. But zvinoita here kuti headmaster vati mudzimai uyu asiye basa kana headmaster vachiwirirana na groundsman? Ndipo pane nyaya yaka. Groundsman anobva kuti kuendesa chimoko changu kure. Yes. Aiwa chimoko chake vakakanganisa. Anofanira kumo headmaster akabva kune chimwe chikoro akauya apa na groundsman. Na groundsman wakauya vese. Saka headmaster anokwanisa here kudzinga mukadzi nokuti ari kudanana nemurume nemudzimai wemunhu. Kudzinga muzukuru wangu kachemba. Hazviiti. Pachaita sei? Ameno Zimbabwe. Baba Isabel, mambo batere mutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education baba taungana ndoro kuti munzwe kuti nyaya iyi tingabatsire sei murume wekuHeathcliff. No, ndakanisa kuti ndasendenzwisa kuti ukama hwayo kunosvika izvo zvinopa ndiri kuona kuti zviri kufurika. Yes. Zviri kufurika. Handizivi ni kuti munhu akafanana nemunhu anenge achibika pachikoro groundsman vanokwana here munyaya dzedzidzo kuprimary and secondary education. Nokuti vatorika vashandi. Yes. Ichokwadi. Saka tikavabata vataungana ndoro ndiwo vanokwanisa kutotibatsira kuti murume uyu ngaatore matanho api. Yes. Anogona asiri directly employed asi anogona kutibetsera kuti angaite sei kuti abatsirikane. Ichokwadi. Yes. Zvangofanira kuenda kumapurisa kungobvunza kuti nyaya yangu iyi ndingaite sei. Hausikusungisa munhu. Uri kubvunza unokudza kuti aiwa wadii kudai. Tikavabata vandoro vanokwanisa kutibatsira nokuti haipere zvakanaka. Groundsman ari kugara anogara kunze kwechikoro. Anditi pane kwaanoroja. Asi mudzimai uyu ari pachikoro ipapo. Murume ari pachikoro. Vachishanda vese. Zuva nezuva vanopesana so. Komboita zvimwe zvokunzi murume zvinhu zvauri kuda zvina groundsman unoona sora sei uchiziva kuti ndiye agere nemukadzi wako. Groundsman anotombodya kukicheni kunobikwa nemurume uyu. 21 minutes to 12 pane chimwe chiri kupisare muchitsudzire Baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekudzodzwa dziri kuitika matima nose nyika ino. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yokuti kune munhu ari kuchema achiti inini baba vangu vakabereka inini ndiri mudiki vachibva vafa naamai vangu sese nematambudziko. Vafa kudaro vasati vafa amai vangu vanga vasipo ini ndinenge ndiri mudiki. Baba vangu vakabva vatora mumwe mukadzi wavakatora akauya aine mwana wake. Haasi mwana wepapi wepamba apa. Ini ndindakaberekwa nababa. Amai vangu vachibva vafa kudaro ndinenge ndiri mudiki. Baba vachibva vatora mumwe mukadzi but mukadzi wavakatora akauya nemwana wake anga ari mukuru kwandiri. Okay. Right. Zvadaro baba vachibva vafa. Baba vafa kudaro ini ndakatorwa nehama dzaindichengeta. Amai vaya vakatorwa nababa kuuya pamba apa. Mwana wavo akanga atoendawo zvake. Ivo vachibva vabva zvakare stand nemunda zvikasara nokuti baba naamai vese vakaita sei vakafa. Zvanitarisiro yekusara neni mwana wacho but nguva izvi ndanga ndiri mudiki. Ndobva ndachengetwa ndikakura ndikaita zvandiri kuita. Right. Ndobva ndadzoka ndakawanikwa pamba pane munhu ane zvaari kuita. Wanike mwana uya akauya naamai vake pakambororwa mukadzi akambororwa nababa uya mwana wake iyeye ndiye akuda kuvaka pamba apa achiri pamba paamai vangu kwaite kuti pababa vangu. Ndobva ndaona nyaya iyi ndobva ndaenda kuvakuru
kunovaudza. Wona nyaya iri kuitika iyi, Sabhuku ari kundiudza kuti ndiye muridzi wepo. Atara mwana akabhuya nemukadzi uyo naamai vake uyo ndiye ari kunzipamba. Nyaya ichibva ita kwamambo. Kwanzi namambo vese vachibva vati ichokwadi ichocho. Mwana uyu ndiye muridzi wemunda. So mukomana kuti ndibvunzire weZimbabwe, kunzi kana kuchinzi nhaka pane zvinosiyiwa nevabereki dzinopiwa vanhu vakaita sei? Mwana uyu akauya naamai vake, amai vake ndovakaroorwa nababa vangu. Mwana uyu hasi mwana wababa vangu inini. Tomboti dai baba vangu dai vakaita mwana nemukadzi uyu, taifungidzira kuti tese nemwana uyu tinogona kugoverwa chikonzero baba vedu chii vamwe chete. Amai ava vakaroorwa nababa vangu, vakauya nemwana wavo, vauya nemwana wavo havana kusiya zvakare mwana nababa vangu. Vachibva vaenda, inini mwana wababa ava ndiri kunyimwa sendi nemunda, munda uri kupiwa mwana uyu, mwana wemukadzi. Ndizvo here Zimbabwe, ndibatsirei kuti ndikwanise kuenda kumberi, nokuti Sabhuku naChifi vese ndozvavari kusimbisa. Vana aunza nyaya mwanayi, mwanakomana anove mwana wababa ava. Izvo zvakura sei? Uikonzo atova nemhuri yake. Okay. Uyu mwana akauya naamai pavakaroorwa nababa, mwanayi mwana mukomana futi. Pakatozofa baba vake, baba ava vakaroora mai vake, angatobva atoenda atodzoka izvezvi ega achiti apa tambogarapo apo, amai vangu vari panapa, ndikuda munda, ndokuenda ndikutaura naSabhuku, ndokutaura namambo. Mambo naSabhuku vese vari kuti ndiye anofanira kuita muridzi wemunda. Ndizvo hai inyaya yekupi? Ibhindura ya saka izvozvi uya akauya naamai pavakaroorwa, auya achiti kana ndiri kuvaka pamba pamai vangu, panga pakaroorwa amai vangu, avakei? Ndiye arikutoti akatovaka izvozvo, ende simba ndiye anaro, uye arikutoti haasi kutotenderwa. Mambo naSabhuku vese vari kudivire uyu. Ya 0713 938 538 0713 938 538. Ngatibatsiranei kubudikidza kane dzatsudzurwa nababa Isabel. Baba Isabel, Chiremba Simba dhakomanda vari kupi? Andisi vari kupi? Chiremba Simba dhakomanda vari kupi? Vanochibata chimuti vanogona kuchitinzwa. Tichiri tese here? Chiremba Simba. Chiremba. Takatukana. Buda muchibage. Tiri kutukana here Chiremba? Aiwa wapinda muchibage wachivawandisa. Musuno kufonerwa na General Tondirai Maunga Dagabon 5. Zvikanzi saka chitofu. Zvikanzi saka iwo ndiwo uri kutaura pachimutika kuti ndapera kaine. Ndikati but General kana musina kupera ka. Ratidzai vanhu. Takambomira chaizvo kuda kuti chiri munjini mapera kana musina kupera General. Ratidzai vanhu. Kuratidza vanhu. Kaka. General ndoimba nawo. Kana. Chitofu. Kana. Simbi dzebasa. Kana. Rimauka. Kana. Gabon Viber. Zvakatongofanana na Member of Parliament for Mazoe Central. Unaripo njanji. Doctor. Saka mutu wetese? Ngavabudikira. Munasika ndonoke izvezvi. Unaripo matinyaya. Kuti kudaro. Izvezvi walikotopinira izvezvi. Ngavabudikire. Pamwe cheteka na Misa Mandinenga vepaFree Consola. But pane Posi Semnyati. Posi Semnyati. Izvezvi icho chibabe. Chinopisa kani. Pane vanonzi iwo ka boss webesta Rimunga. Ne our new listener from China. Yes. Anonzi iye cow. Sure. Yes. Ndina boss sakara ari pa. But a new listener. Ari pa London. Timothy Mpoperwa. Komanda noimba kani. Wow. Izvo zvatokomenda izvo zvachitora kuti nyaya yemuritauro yemumugwagwa ite kuti mapurisa vaonekere uyezve vakafika zvinooneka. Kuti munhu wese akangovaona chete anotoziva kuti zvatanga. Ada kutoparamura akangoona uniform. Nokuti mapurisa kana achifamba paipa haisi nyaya yekusunga vanhu. Kungodarika kwavo chete vakapfeka uniform angadi pfungwa dzake dzatopera ndozvatsairwa naMpoperwa. Ichokwadi ndosaka muri kuonaka kuti pambare musika zvakarongeka. Aiwa nokuti mapurisa varipo. Even makontrol ari kuita traffic mutaundi umu. Mazariro akaita motikari galimoto, vanhu vachishopa, vanhu vachitenga, vachigadzira Christmas, but mapurisa varipo pakubatseredza. Aiwa kasando dzenyu. Pane mumwe kana muchibage macho achatobudi. Ndiani akapinda
tapiwa kwendere pati ngasadaro tapiwa ngwende tapiwa kwendere ngasadaro tapsikane ipapa rotipoti ipapa ndipo kuita sekuti panoda passport apa baba Isabel pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira kamurora uyo aienda kumusha kunoona vamwene achibva dona pambare right achibva kupi kumatopoziya chokwadi regani kuti reason mate pamwe chete naPearson Mgodori vanonzi DJ Tsano aiwa vakabata chimuti vakomana vanenge vari kunze kwenyika vakachibata zvavo varipo ichokwadi muri yeZimbabwe nhamba dzinoti 0772 143 143 0772 143 143 0772 143 143 ndinovimba ndidzo tinotenda. Hello pa National FM. Halo Kanyamba Bonzo na Bosho. Zviri kufambira Alec Gweja. Ndikurwadza tataura security. Inini mapurisa anakiso iri parenga. Mati mapurisa akataura mutauro wemapurisa akatautesa mapurisa nzvimbo dzese vanhu ndikudi kuripota kumapurisa apa vairipota nyaya ipi vachipinda mubhazi vatenga tiketi zvakanaka bhazi riri kutinhira yes nyaya mataura kuti munhu aikaenda kadoma wabhadhira $30 handiyofeya yatakawirirana iyoyo even kana varijiwa mabhazi vari kuzviziva here nyaya idzodzo obviously kandiwo vanenge vachitoita izvozvo kuti bhazi riri kuenda kukadoma riri kuita $30 munhu ari kudzokera munotoni unobhadhara kafii yekukadoma ndosandati baba KB na Bosho icorruption ikitoitika iyo hatiti kana huriji yakwira vanhu voita mari stereki ndende kumapurisa mobata vanoona nezvetransport maassociation kuti ndizvo here kuti fea inokwira kana pari pahuriji haisi nyaya inofanira kuenda kuna honorable minister here Felix Mona iyi vetransport and infrastructure development inofanira kutosvika ikoko wazviziva honorable abveza hazi kutozviziva hazvina kunaka zviri kuitika zvikanyemba bonzo kuba kuti pachena vari kuda kudya zvavapfupi nekureba aiwa hazvina kunaka kumana titi corruption yakadaro pachena ende futi dzimwe mota idzo mapurisa ndeasunde mota dzisina kusimba idzo zvinokonzeresa vanhu vachifa ungende nechipoto parodi inenge ichitinhira baba uyu baba Gweja inenge ichitinhira uchifunga kuti motikari iyi yakasimba aiwa titaise kuti tataisa kuti madefects aripo pamota ipapo chimota chiri chichifamba hatidi kudaro wakomana saka toita sei ndosaka ndataura kuti shuwa nyaya inofanira kuti mapurisa apindire mukati mobata honorable minister hatidi zvakadaro zvichiitika munyika yedu wakomana kana iwo anofanira kutobatwa rijiwa mabhazi kuti ko munozviitei munyika yedu yakasununguka chirudzi chamuri kuita kana vari wakuru wemabhazi inge wagara wane mari kudhara wani aiwa tinotenda Alec Gweja regatinzi kuti mwanoti kudini awagute sei hello pa National FM. Halo Kanyamba Bozo na Bozo zviri sei mukuru wangu mushe muri kutaura na Mr Intelligence Calvin Joao achingomafamba kuguruwe kuri sei kuri bo naye wakomana iyo Bozo handiti zvitori pachene here sedumbu rabusinessman kuti zvipfuwo zvekutsvagiwa hwani kacho ndokadzvinywawo zvitori pachena kuti hambuyawo waritotsvagwa zvidhoma zvavo ndo zvakatiza mapete nemakonzo zvairoya vanhu muroyi hazvidi kunzova ngeri asi ndo panondirwadza manje kuti unoona ana amwene vanoda kuroya vanhu vanovachengeta vari kuvaunzira masupahuvha nemasupavheti inonaka munhu ari kukuchengeta kuti uone kutapirirwa mawende neshuga womuuraya futi kana ndiwewo hazvina kunaka tiita semuune manje ukama hwacho hwapo manje mwana manje anenge akutodzora limit yekuendesa kuna avo yekuenda kuna amai manje nekutyira mhuri yake dai wanga uri mwanakomana waiita sei apa zvandaitoita manje zvekutaurwa nemubatsiri yei ndo chaizvo manje zvekutoti kutogadzirwa anenge afa haina natsitsi nemuroyi vari amai vako wari kuroyereiko mukadzi wangu zvafanira kuti kutoroya mukadzi wangu ari kuroya mhuri yangu yese neni wachatondiroya bhozi watondijoinisa kuroya kapita semo nebvinyu rakabva nekumurume rakunoruma mukadzi regai tinzwa kuti murume uyu achaita sei kana abva kumatopo asvika kunoko
Right, haiwa ngaasatombofonera mai wake kuti nditori mubhazi bhozi. Anogona kurumwa nedzinya rumubhazi momo. Izvozvo mama havasi kutaura nemwana wavo. Vane vachitoona pagirazi ako waroyo wakapusere naye kanyemba. Vanenge vachiziva tunhu twavo. Vari kutoona metsi dzese remote vari kutokondorora bhati apa yakutoneta manje bhozi muprofita ambokanda hachirosi pakati. Ozoita muchienda uyo wanoera hwayawo wekuhwedzawo. Akada kuramba akadzikama kunge hwai iye atombotungamirwa nemudzimu yake kuti aone zviri kuitwa nemukadzi wake ka. Chokwadi Ora tikanyemba reke ndimutse zvangu vanyanya. Ingoti turu iwe. Regani kuti tinashe gotora Victor Katiyo, Mike Reg pachawo mapo murisene chawo maese. Nobati London British ingaipe na mai chingaipe murisene mai gotora na gotora. Chekumeni matono madziwanzira usei Alec Gweja urisei zvako netimu rekublawa manyanya kuti zire gaisa mwero gwaya atichaona shumba makwerere. Chingoma famu yese nobati po rikiti vo. Baba Isabel, hanzi formation yezvidziviriro. Kana zviri zvekuchipatara i44, kana zviri zvekufamasi i33. Chipatara 44? Famasi 33. Yangonzi formation yezvidziviriro. Kana zviri zvekuchipatara i44, 33 zvekufamasi. Zvakashota izvo. Zvakashota. Chimwe chakaita kupi? Paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Dai Patrick. Zviri sei? Retre dai Patrick. Yes, iwe Peter Zulu. Right. Saka zvinofamba nezvidziviriro. Wati kudini? Saka bosha zvinofamba nezvidziviriro here bosha. Zvizivo. Bosha daira. Mwana mdiki. Hanzi mwana mdiki. Akuda mwana mdiki akada but vamwene uyo mukwacho uyo mwana wamaya vari kukanganisa murora ka. Angoita zvekuti mubatira agadzire zvinhu zvinoita kuti vamwene vaende zvavo pasi. Bhozi havana tsitsi. Havana tsitsi handiri varitoda kuti dzinyu rikuti uyada kuti munhu apfeka muroora uyu saka vanogwanza iye ngaigari mubatiri ndiye anenge aita zvaanenge aita mwana haana kuuraya munhu. Handitiwo varitoda kuti ave tisamwaita tsitsi nemuroyi. Hazvizodzokerere mangwana kuti ndiwo wakakonzera rufu rwamai. Hazvizodzoka kupi ko iye gobeseda inenge zvizodzokera kupi. Yapakaipa. Ozi ivo vamwene havana kuda kuuraya muroora kuti hanzviro zvangu zvakatiza zviri zvikwambo nemadzinya ndozvavari kuda kuurayira munhu ko vaingotaura naika mune zvakanaka kavoti muroora pawakauya zvakamira so pakadai ini handibvumire zvakadai pamusha panapa muroora wamutira woda kumuuraya futi. Zvipfuwo zvagogo izvo. Zvipfuwo sezvavo hapana anenge achitoda kuvatorera but muroora anenge akazara nekirozika hapana vamwe vanhu vanenge vachinzwa shamwari kanyimba zvekuti akasvika panzvimbo ka kana paine zvakaipa vana bhozho vese vanopera kutiza. Muroora uyo anga akachena saka haisi mhosva yake. Ivo ngavasada kuuraya munhu achimurayira zvinhu zvavo kana vaine zvinhu zvakashata zvavo ngavangomira nezvinhu zvavo zvakashata kwete kuda kubetsera chungu mwana wevanhu. Saka mubatsiri ngaangobatsira muroora zvipere. Batsiri ngaabatsire muroora zvipere chauya kuna vamwene handiti izvo vari kuona zvese zviri kuitika vari kuzviona bhozi vanenge vaitwa negirazi zvataurwa nauyo abva kutaura. Vanenge vachizviziva. Saka mubatsiri ngaaite bhozi anogona kuzotangirwa. Yapakaipa ingoti turu Peter Zulu. Rangu murisa vese vakabata chimuti tichitaiwa fambai nacho ndatenda zvangu ukanyemba nabhozho akanyari asi Manchester iri kutamba nhasi. Aiwa iri kutamba musi wa26 neNewcastle. 2-0 iri ngofa. Shiri inongozofa chete. Tinotenda 6 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje pari zvino Zimbabwe titendere 0713938538 paita Munango Papa Isabel. Hello National FM. Bosho zviri sei hama yangu? Yes boss muri sei? Ari seketa repa hit preview. Boshe kuti. Mana akanyaidza dzisekesa mana. Uza mukuseka mustudio. No, zviri kuitika yes zvinogona kusekesa kuti munhu anouya achita uri wakadaro uri pachena asazvisekese hongu.
warumeka bhozi tisati ko takangoramba tichingota mapuraisi atagara tobva taita advantage neholiday man. Handisi kuziva toita sei ndosaka nyaya yauya kwatiri. Munhu oita 15 years asingaende kumusha unona hama here ndozvavanoda here waridzo mabhazi. Todini? Ozi waridzo mabhazi pamwe pacho ndoona nge chinoitika papaika vanenge vasina mhosva. Chinoitika munoona kuti hani munoona mawindi. Windi anogona kudedzera bhazi kuti Harare to Darwin ka ngariite $12 ani. Iye akati rakaita $80. Iye anozva kuti anowana mari shoma. Bhozi mari yawindi inobvira pakudhura kwebhazi anomozvana. Saka problem iripo papaya haitozikanwa newaridzo mabhazi. Problem ndemawindi nemakondakta papaya ndomati anenge aisipo papaya. Okay. Amene mabaisa bhiyo ndikunyepa. Izvozvo ndizvo but pane bhuku rinonyorwa nakondakta rinonosarendwa kumuridzi webhazi kuti ndiwo mari yatanyora ishi. But chinoitika ndekuti iwe wakadedzera kombi kuti 50 cents ka iwe unowana 50 cents wakadedzera kuti kombi $1 winda anowana $1 ani munonyatsoziva zvinoitika pamadhiri anoitika. Saka kana zvichisungisa muridzi webhazi anotendera kuti ndisungwe nekuda kwawindi. Aiwa muridzi webhazi haatopinda panyaya idzodzo but chinoitika ndechekuti Ministry of Transport iyo inofanira kunge ichiisa committee inofanira kunge ichiona marengi kuti mapuraisi emabhazi ari kufamba sei ndiyo chaicho here agara ari pamutemo vanhu vasatora advantage yeholiday because mapuraisi anofanira kunge ari mapuraisi angogara aripo anongozvivana. Saka ibasa reministry ndo inofanira kunge ichiisa magrupu nemagrupu muzviteshi munotakurwa especially munana mbare momo moiswa vanhu vanonga vachiona kuti mabhazi ari kufamba sei, mabhazi ari pamutemo here kufamba kuti ane kodzero kufamba mugwagwa here, vanhu vari kubata zvakanaka here mabhazi mapuraisi ndiyo here koza ungati bhadhara $12 kuenda paNewton $100. Right. Aiwa mutemo ngaupindire pakadaro hazvinei waridzo mabhazi. Ministry of Transport ndio inofanira kupuwa ripoti yoona kuti vanhu vari kufamba sei mabhazi. Aiwa tinotenda. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndichingoma Langton paMajor Brown. Tinotenda mukoma Langton chingoma regatinzwa kuti vamwe vangatibatsira kuti kudini. Rekatimbonzwa kuti ndiani ari pantedwe. Hello pa National FM? Yes, KB na Bosho. Aleki Gweja. Ya mimi zvataura uyo kana consul for inini asati ndaja ndozvochikana na machaisi. Bose ndichitoguta chimuti. Vakomana. Ndida kubata cho uyo murume uyo kuti obata pese wona mune zvinhu pese murume anomudzimuka simba. Kwamwari ngorarama mudzimba womukaumwa zvakawanda zvichiitika usingazivi. Saka uyo mudzimi wako watomudzwa kuti bata pakati uchiona zita rako baba rakanyorwa imomo uye zochiona zvidziviriro zvirimo. Saka mukadzi ari kuedza kuda kutsiretena murume kuti usandibvunze zvinoenda kumapurisa ngatiende kumapurisa topedzerana ikoko ngatiende ikoko kumapurisa ikoko kumapurisa ngatiende mapurisa achatibetsera ende mazipezvara ngazi kuti mwana wondozvaita tobva tatopa gupuro bhosi imba ika haichamire zvakanaka bhosi iye mukadzi akaenda iye achasiyiwa itwa zve pakaonekwa mupuru apa isi kwedu kumukuru tochiti chimawanda chinokama mukaka cheche ichocho here babaisabeo ndichocho hachina kunaka chichi bhosi unochinongomwisa ngachibva charara hache chakaguta mukaka mukadzi achiita zvaanoda. Saka muri kufunga kuti mudzimai zita iro nemutupo zvanga zviri pakapepa zvakanyorwa nemabhiro black and red vaida kuedza kuita sei? Kugadzira murume kanyamba bhonzo kuti inini kana ndafunga kuenda kwandina kana ndikaenda ndikarara kana ndikadzoka next murume ndikadzoka hasimudze musoro asumudze musoro kana ndati mudzimo womuchindo ukaoma ukasimba. Saka mudzima uyu atori muroyi prazi futi ipfambi futi handikuzvona ndizvozvo. Saka ari kuda kuvharidzira murume kuti kapurisa uye hatofanira kutogara naye ndosaka chibati rakaita zviri nanogara nomukadzi anoroya ubva abatenza zvisokuroya noupfambi zvese one time. Saka hazviiti amaiwe orati ingomutsa vaviri vatatu Aleki Gweja. Ndisati ndamutsaka ndachida advocate uyu murume uyo akamboti agara nomudzimai wake 3 years waine mwana vazobvunza mudzimai kuti ndiani akatanga kurima munda uyu nyaya ikazopera seiyo iyai. Nyaya iyoyo murume akangizenge akuiswa pakona nehama dzemukadzi. Handiti ye murume wokubvunza mukadzi kuti ndiani akatanga kuita zviro nokuti vanhu vakazinga kumubvunza kuti imimi pachenyu
kwamakabva makafamba zvakaita sei. Tikazviunganidza apa musha unovakika here. Saka murume airatidza kuti iye pachake anenge ari kuratidza kuti iye angasisade mukadzi, nokuti mukadzi pachake iye zuva iroro munhu aitoenda kumusha. Takatotaura naye ari kumusha achiti handichazivi zviri kufunga murume uyu, nokuti baba mukuru inini pandakabatwa ndakabatwa zvokuvharirwa, handi ndiyo takavharirwa mushopu, kuseri kweshopu akavharirwa negasi tengi kuita sei. Ichokwadi ichocho. Saka izvozvi ndofunga vari kuzvinzwa. Tichavabvunza kuti apapi, but murume mukadzi anga kuti maonero angu inini ndikuona sekuti murume achandida. Ya ndozvazviripo ende zvazviti pasiji pasi ungabvunze mudzime dzese dzimbedzi vanhu vari kubvunza nene. Mukadzi wamugokwe. Hello pa National FM. Amukasei. Tamuka kana mamuka sei? Ndakutaura kuti handisi mambogarawa vakati tikaonana dodori mubhawa tinosunga mwene webhawa. Saka kavaridzi vemabhazi ndivo vari kutuma kamakondakta nemawindi kuti vakwidze mari. Ndivo vari kutovatuma, saka zvingori pachena kuti iyo varidzi vemabhazi ari kuwedzera mari ngaamiswe. Ngavamiswe. Ngavamiswe nekuti ndikuri memba rimwe gore musimbotara kuti kana holiday yasvika kureva kuti zvoni mabhazi. Halo Mainosta. Ndati makambotara kuti kana holiday yasvika mabhazi anenge afuta here zvoti vanokwiza mapuraizi. Kosi bhazi harinambochinja, mutyaira harinambochinja, ruta harinambochinja, saka sei vachizokwidza mari? Kuda kungoita mari nokuti vanhu vari kufamba vakawanda. Apo uri kuenda kwachihoda kana kudema kubhazi ropfira muGranite Side munonzwa sei? Zvakaoma Mainosta. Aiwa tinorwadziwa kuva chokwadi hazvinambonaka. Kozotiwo varume ndinoda kubvunza kuti isusu varume nevakadzi tinobatirana mabhegi edu kusvika papi? Zvinoenderana kuti munenge mataurirana kuti kudini mumba menyu. Kwazi ina handiboona kunge mune chakaipa kuti baba nosabate bhegi rangu kana rine zvakanaka. Kana rine izvo zvokuti zvakashota-shota zvimwe zvakaverengwa izvo. Zvo rinenge richityisa. Kozoti baba isape mazita evanhu amataura kuti ndovanoziva manhamba avo ndiwo chaiwo hera. Tanga tichitobvunza. Haiwa mungabvunze baba yenisika. Baba yenisi vanhu vesamana. Kuniko? Vamwe ndokona kuvabvumira hakuna mnhu waJesus nababa yenisi. Ivi. Hatisi kuti vanoziva, tiri kuti ndiwo vakatanga kuona usikana hwenhunzi. Tiudze kuti kufamasi zvinowanika zingari zingani. Vari kubvunza tinashe gotora vatipita zuru. Ko imivo mataura mashoko ewo ndo vanoziva here? Mainosa. Usati hangu amwene avo, vana amwene veduwe, ana amwene. Ngodai varora venyu sokudiwa kwamakati kwamimi kwamakaroorwa. Ndizvozvo. Handimayana amwene okuzosungira mwana kabhutsu gore riya vambare vaya. 2014. Tinenge tinadzo mamemori asi hazvinambonaka. Ndingangoti mubatsiriyoka. Batsira amai vafa vana asati achigara zvakanaka mumba mavo. Ichokwadi. Kozinobatsira makrisimasi akawanda kuti asadye makrisimasi mwana varidzi afire mubhazi ndeupi. Ya ende patone update panyaya iyoyo ka yeMatopo, Harare ne Mutoko zviya. Ichokwadi. Patone update izvo kutaura kunoko. Urora mupenyu hake. Murora mupenyu but pane zvaitika uko kumusha uko. Maika uko. Mutipe nhamba kana kune bhazi renyaradzo tingokwira kuti tinobatsirana kutema kana vafa. Ngavafe. Musadaro Mainosa. Ingomutsa vaviri va. Ini mari mwana wenyu akaroorwa ikoko oenda kunoita chechi. Mozonzwa kuti mwana nyabuda furu munonzwa sei? Ingomutsa. Tendero takanaka hatinambonzi madzvinyi ndo akanaka. Oda mwana vari pazamu here wedu wei. Zvakaoma Mainosa. Ndinorwadziwa hangu muswere zvakanaka. Maita basa. Iribomu ndimboreswa Mia Slice redu wei arova munhu yemongoti hanzi warova. Anonzani? Anonzi Mia Slice. Nia? Yes. Malawi kai tingodherereka. Okay. Kwanzi muroina constable for ichi.
Kose paparisi ari bhozo avava nemwana wavo asingade kubva pachimuti aenda kuabvutira foni vakafona amazona ari kusina kufona. Tinotenda maita basa maendosara gatinzotoma mwana oti kudini. Alright, tiri bho. Sharp. Right. Zvanzi kudini ko pa update baba Isabel. Bozho amai vauri kutaura ndimai guru vangu sisi vaamai vangu vakadonha nezuro vakaendeswa kuchipatara. Nhasi shoko rasvika kwai vashaya nematambudziko. Zimbabwe ndiyo kanyaya taurwa nababa Isabel kuti pane muroora aifanaka kuenda kumusha ikoko, asi vamwene pane zvakamboitika kumashure, saka vanga vakatsamwa. Muroora achibva atanga kurwara pambare, baba Isabel vakabatwa nemurume wacho kuitira kuti vabatsirane. Right, vakatsvaga mubatsiri akabatsira kamuroora uyu, asi izvo zviri kunzi vamwene vakadonha kumusha uko nezuro vakamhanyiswa kuchipatara. Zviri kunzika nhasi vashaya nematambudziko. Rekatinzwa kuti nyaya yacho inenge yakamira sei. 0713938538 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Kanyamba zviri sei? Ndinosimba makadi yenyu. Mushibva chipamwe. Munoona mukadzi wawe kuHeathcliff ka. Murume anga asina mbokanganisa kubvunza kwakaita, but mukadzi we haana hacha. Okay. Anoti hacha, bosi murume anga asina mbokanganisa. But apo hasha dzake dzangada dzada kupedzera kumurume, bosi ye handa akatiburira kusaito. Saka kupedzera bosi chimwe chacho chinozoitika ndechekuti ari mukona kuti advantage yanga yakutora uyu anzanu garden boy. Groundsman. Groundman. Izvozvo iye ngaazive kuti headmaster ari paspectate. Atiti school committee neheadmaster anoziva kuti school committee iri pamusoro paheadmaster. Saka chinoitika murume uyu yake anofanira kupera school committee. Bosi headmaster haana power pamusoro pe-school committee. Okay. Nyaya yake ngaifanenge ichienda kuschool committee. Bosi iye haangaramba achishanda nemunhu handi anonyatsonzwa kuti uyu munhu adare nemukadzi wangu. Ende pamusoro pezvozvo garden boy uyu anotosherwa chikafu futi nemukadzi. Anomuona kuti garden boy anocha kukicheni ka. Saka zvinhu zvakadaro murume uyu zvinogara zvichingomujamo zvichiramba zvichingomujamo. Saka iye ngape nyaya yake kuschool committee. School committee then yobvisa uyo. Bosi uyu akatota uyanga ndiye pachikoro apa. Hafaniri kuramba aripo papo uyu garden boy. Saka ngaaendese nyaya kuschool committee. Ngaaendese nyaya kuschool committee. Bosi headmaster haana simba pane school committee. Alright. Ndo saka chinzi school committee ndo waridzi wanenge vachigadzisa nyaya dzakafanana neidzodzo. Dzekuti pabasa nepabasa motanga kutora mukadzi wemunhu pabasa. Saka ndo basa reschool committee ro. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Aura ikanyamba totenda. Tinotenda. Hanzi murume uyo ngaanoripota nyaya kuschool committee. Baba Isabel. Munoti kudini paita munango pantedo. Rikatinzwe kuti ndiani. Hello pa National FM. Marongo vake BG mucha zviri kufamba here? Ona kani network yacho zvairi kuita. Sorry mukoma wedu fonai zvekare. Hello pa National FM. Hello. Network yacho mahwane motiregera kamuri yeZimbabwe. Hello pa National FM. Hello. Makadiko. Tinosimba makadiko. Tinosimba. Tiri kutaura nani ari kupi? Taura na mukoma Henry Glenora. Kuri seku Glenora mukoma Henry. Glenora kwakanaka zvako. Kuno kuri nani mungada kuti batsira pane chipi? Tinokubatsirai pane icho chemukadzi uyo akatorwa nagarden boy uyo. Munoona mukoma Bhonzo. Vanozvivhiringidzira vega, varume vanenge vati ngatibatsiranei. Usvika ikoko vakuita madhiri ekudanana nemumwe murume pabasa. So ndizoona vakadzi vachivharidzirwa musaenda kubasa nevarume. Ichoma kuti inokuti hamudi kuti tiende kubasa. Murume angariaiti akati mukadzi uyatishandi. Saka wakusvika ipapo wakuita zvimwe kuchiri kubatsirana here ikoko. Mukadzi ndiye atori wrong, mukadzi ndiye ngaasiye basa, murume ngaarambe ari pabasa pake. Uyo garden boy uyu haana kana problem. Ndofunga pamwe anenge akatoitirwawo nemukadzi kuti ona inini ndide. Okay, so apa panoitwa sei nokuti zviri kunzika uyu groundsman ishamwari kana kuti hama yepedyo yaheadmaster?
uyo ground man uyo ngavangosiyana naye headmaster ndiwo ngavangojinga mukadzi uyu basa because ndochokwadi ichocho mukadzi ndiye ngasiye basa avo baba avo ngaarambe vari pabasa pavo mukadzi wosvika kumba opeka mabhegi wake urova pasi otobva ipapo ndochokwadi chaicho mukomabhunzi aiwa tinotenda mukoma Henry ingomutsai vaviri vatatu tinzwa ini ndinofara kumutsa ana mai angu vari kwagutu nechikwata changu chandinotamba nacho kuno kuchipana muyezwa newebhonzo because ndokuziva kakurira vakambogara parod apa paglenora apa pa94 apa yes mati pa94 zviya handisi ndakanganwa manhamba acho pa5693 hatokuziva neviona pabaisa bheo tinovamutsawo varambe vachiitawo basa ravo zvakanaka vari kuti panyaya dzinonakidza chaizvo tinotenda uyo mukadzi ngaarove pasi murume ngaaramba ari pabasa headmaster ngavabvise mukadzi uyo garden boy ngaaramba ari pabasa uyu but vanotarisana sei manje murume uyu nagarden boy nagroundsman sezvo ndiye akakonzesa nyonga hazvichina basa murume ngaangoziva kuti ndakanga ndatora hure ndikarisa pabasa pamwe aitochitwa ari kumba ari kubasa mukadzi ari kumba achitoita zvimwe sei akazoita ushingi hwekudanana garden boy pabasa ipapo pane murume wake pamwe aitoti murume atobuda kuenda kubasa mukadzi osara achipinza zvikomba zvinogona kudaro saka ipapapo mukadzi ndiye ngaarove pasi aiwa tinotenda mukoma Henry pakanaka mukoma bonzi maita basa tinotenda 0712517273 hello paNational FM yes Kanyema zviri kufamba here mushe wenari sebhozho zviri seko ngome wangu aiwa bhozho kuti tiri kutaura nani ndichaona makuwerere kuri seko kobulawayo kobula kurunaya tumaje ndakambowanda mvura ndisikabati regai inaye vanhu varime mukoma taura vani ndakunzira tsitsi uyo muchinda wagroundsman unoziva kuti kana wakuda kukumbira kurambirwa mukadzi wako nenyika yese zvoti ngaaendeka zvinorwadza because muchinda ari pamahwani ndizvozvo muchinda ari pamahwani but headmaster nagroundsman avo madhiri avo ari strong man vane connection ati wakabva vese futi yes saka avo patoda chaizvozvo kana even ministry of education vatsauraniswa vanhu ava vasashande vese vanhu vavo kuti dzimba dzakawanda dzichaparara paarea munzvimbo iyoyo havana unhu hwakanaka pavanhu ivava vanofanira kuti vaseparate umwe nomaende kure nekure chako vasashande vese ndekuti zvavari kuita zvakuita pamwe chete hazviperi zvakanaka vakaramba vari pachikoro ipapo hazvitomboperi zvakanaka dzimba dzakawanda dzichatoparara totokumbira ipapapo kuru wezvikoro ngavadzame kuti nyaya itori yairi serious kanye pakupasirwa imba zvinhu zvichidika ichokwadi saka tokumbira ipapo vakurumidze kuti vabatsirwe vanhu panzvimbo iyoyo aiwa tinotenda mukoma hatichaona shumba makuwerere pakanaka kanyemba muswere musha wakumana paita munango pantedu hello paNational FM vakuru vebasa madetective makadiniko Constable Forichi ameno zvavo vasingadi chimuti ndo chine Christmas bhokisi chine magunanzi haleluya kubva nezuro nyaya dzamuri kutsudzura dzikuita kuti vanhu vasaenda kumamisha kana kuti vari kumamisha vasaenda kudhorobha baba nezuro vakabudawo vane ng'ombe dzisingaverengeki vakaurayisa muzukuru nemwana nhasi vambuya inini ndatozvitadza ini saka vana voita sei oraiti ndimi nemuchingoti varoora hadi kuna kunoonana mwene vana havadi kuenda kumamisha kunopawana mbuya zukuru zvoka zviri kungobuda international dai zvinhu zviri kubuda panext door international ndimi Constable Forichi vakuru munofanira kutibatsira poitwa sei ipapo uroyi hwatora mukombe pasi pezuva kana maorias hapani bhora pakadai indazvitadzaini tokwadi vanhu ngavasadaro vana vavo vanodawo kufara vofara sei ende mazviona kuti kunamata ndomushonga mukuru ichokwadi kunamata
tasemona kuti dai asina kunamata tichaitika namata kunongodiwa pasi pezuva munhu namata mwari havangokusiya toona hezvo vamwene vadya dhaka nhasi. Yes. Hazvina kumbonaka asi muri kushanda basa uri makuru. Ndashaya ndokupai chii zvangu nokuti izvizvi nyika yese yakateerera iri kutodzidza kuti saka toita sei izvona navamwene vacho vanoroya vari kuzvinzwawo vanatezvo vane mishonga vari kuzvinzwa varumewo vane vakadzi vanofambawo nepasuro mumahandibag vari kungozvinzwa hapana asiri kubva international. Munhu nemunhu aripo pachimuti chimuti chine chikoro chinodzidzisa. Tototenda imimi constable Forich nekusarudza chimuti nekuteerera chimuti. Vangatibatsire seiko panyaya iyo baba Isabel vachada kukubatai munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe vana vachida kundibata munotibata panhamba dzangu dzese chipomero namba dzisinganyadzise muri yeZimbabwe. Mangwana ndichenge ndakakubatira inyaya yemuranda sikana mukadzi akaenda kumurume achibva adzoka pamba achirambwa. Arambwa kudaro Zimbabwe inzwai zvakazoitika. Mwanasikana uyu akauya aine mwana wake achibva agara pamba ndobva azosiyiwa nemurume achibva agara pamba aine mwana wake. Sisi ava vakazofa vakasiya mwana wavo vari parufu ipapo. Hanzvadzi yakasimuka ichitaura zvayakataura zvakataurwa nehanzvadzi parufu rwasisi vake ndo zviri kuuya mangwana. Hambeni mucharonda kuti akati kudii. Vakataura kuti kudini? Hanzvadzi yakataura kuti vana baba musanetseka pamusoro pezvemwana uyu asiwa nasisi wangu, ndichamuchengeta, chikonzero ndewangu. Mangwana 9 o'clock ngatibataneka pachimuti. Kaipika nyemba bonzo na Bosho Ngora namba zinoti kudini? Icho kwadi namba zinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo. Every day is a Friday. Po rikiti vo tichakusiyani na Lucy Ngosolo.